Mune utsinye zvekutenge muri mbavha chaidzo chaidzo. Hapana kana munhu achitomborwara Ruth anochekwa paiko munhu anga asisina nyama ebvaya apa maningi. Nonsense. Panyaya dzemari dzamuda kunzwa tokumbirawo muti penguva tichabva ngochemahama zvose zvichaitwa tichakudzosera mari yako Joyi. So chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti munonzani uye muri ani wa Ruth wani? Indonzi Ritual Marimo. Ndiri hanzvadzi yaRuth. Ndiri hanzvadzi yaRuth. Alright. Nyaya mungadawo kuti okudi kubva pakurwere hwaRuth kubatsirwa kwese kwanga kuitwa nemhuri yeZimbabwe kusvika pari nhasi paShaika. Chekutanga ndoda kutenda mhuri yeZimbabwe nerudo rwamakaita. Ndigotenda iye Joyi anozviti ndiye akatanga kuita se kubatsira, akatanga kusvika padhuze kuti azokwanisa kuti rezerawo mari kuti tikwanise kurapisa Ruth. Ndoda kumutenda zvakanyanyisa. Ndigotenda mhuri yeZimbabwe kune uyo neuyo akabvisa suspense rake achitambanudzira Ruth kuti awane utano. Ndoda kuvatenda. Ndigotenda zvemachechi kudai kunovhurikidza chechi yaanonamata iye UCZ ndizvo vakaratidza rudo rwakanyanyisa. Ndozvandoda kutenda. Alright, tiri papo tanzwa matanga nekuadresa kuti muda kutenda vatete Joyi. Pane masocialites kana kuti ma-influencers akawanda vakanga vachibatsirana nemi avo vatakazoona vakutaura zvakasiyana-siyana pasocial media maringe nemafambisirwo emari. Mungadawo kuti kudii kumasocialites iwawo pamwe nematambidzirwo amaizoitwa mari semhuri? The reason why ndatanga neanonzi Joyi ndanyanya kumutendesa akabatsira. Mushure mekubatsira akazova destroy wedu futi nekuti nguva yanga iri muchipatara Ruth achirwara akasvika pakunoindavhiwa mai vaRuth ari ega, ivo vari vega, achivabvunza mumwe mubvunzo, but mai vaRuth vakatira kumuudza condition yanga iripo zuva iroro, asi haana kudaita sei kuda kuzvitambira, haana kuda kukonzida utano, akakonzida mari. Saka ndamutenda kune vanomufolowa aiwa musarege, asi muchenjere munhu iyeye, mwoyo wake handina kuzofarira kumagumo kwazvo. Pakutanga akaita zvinhu zvinodadisa, kumagumo akaita zvinhu zvakandibata-bata. Ndichiona vhidhiyo iroro mai vangu vakapindura zvimwe zvekuti haisi mubvunzo yekuti ndovanga iri ansa, but vanga vasisinawo toti chi, vanga vapererwa. Dhei iroro Joyi ndiakauya nditi dhei akauya ndakatondendawo ndikasvikawo kungoti mama wangu havana kuzondiudza kuti no ndo varita zesocial media zvekudai ndakange ndiripo. Dhei iroro ranga riri Saturday, ndikatoenda ndikaona hanzvadzi yangu aisakwanisa kutaura, aisakwanisa kupinduka pa 1 hour visiting time. Hanzvadzi yangu ndakasvika ndikamuzunza kudai ndichida kunditaura naye, akangovhura maziso mbijana vavhara. Ndikati Ruth wandiziva here? Zvikanzi mukoma Banyarara. Ndikati kana wandiziva ndinani? Zvikanzi ndimukoma Bapepi. Ndikati very sorry hanzvadzi, handina chandakwanisa kuzitaura naye. Kutomubvunza kuti une nzara here, aisapindura. Mumwe mubvunzo akazongondibvunza akanditi mai vangu vari kupi. Pa first 30 minutes pa 1 hour dzinoonekwa visiting time, first 30 minutes ndakanga ndirimo ndiri 1, ndina driver tiri 2, inini na driver wasekuru wangu tichiona Ruth. Iye aisatoziva kuti mama vari kupi. Actually mama vanga vatombobva paari, vari busy kubhadhara mabhills aida kubhadhara kuti akwanise kunoitwa matest. Saka tapedza takaburuka,
masteps indi anopinda mota joimba asvika nekawishi kake aiwa not kawishi kahonda fit kegreen asvika nekahonda fit kegreen mama anoda ndibudza kuti andiejoi mama wedu kupinda mutown but suddenly no handichapinda mutown ini chienda hako rega nda kuona joiwa mai vangu vakasara vakakangwa vakarostwa vakadzimara vangodhomoka moms sori zvenyu mashoko andataura orit vakanga vakungopindura nezvimwe zvaisafanira kunge vita iri mhinduro yavo kana kuti iri correct answer nemashoko aita sei avabvunzwa shoko rakandibata-bata ndichiona vhidhiyo iroro pakuzobudisa mashoko ekuti tumabhonzo itoto mai vangu vakasvika pamubudisa mashoko ekuti vanitsumura vakataura vakati hazvisekanwe vananzi chi vanitsumura vakataura vachitotaura kuna joiyei but yakabudisa mashoko kuti tumabhonzo itoto saka indabatikana hangu hanzvadzi yangu yandirwadza time endamboita mavhisiting ndichienda kunana ndichipfuura nana masvingoku ari kugutu hanzvadzi yangu ndaimufonera kumbira uyozondiona ndimutagira zvandimutagira ndomutagira zvandomutagira kuti zviendeke mai vangu vakasvika pakubudisa mashoko kuna Joy paakatuka kuti tumabhonzo kuti achituka Ruth actually aitukira upi tibe kuno iplay inzwa audio ya Joy vanhu vamwari indabatikana wasade kuti titange munanopenga kunge chii pane zvimwe zvimadhirama zvamuda kuti anzi tite ripoti kupolisa sofuka tatakwenda kunoripota hauna kuzwa chita ripota uchaona kuti hazvina kuripotwa ere usade kuenda kumberi wazvinzwa takakurispekta kwenguva yakareba. This is our money, this is our, you know, these are our funds, these are public funds. Wakatiza nemari zvekutaurwa nasisi vako usade kutsinzwa wazvinzwa uchinyima vanhu mari uchiwadza kuti zvinanzi hakuna mari wakavapa mari isingasvike 8,000 iwe wanga uine more than 60,000 saka uri kuti chikwewo inoda kuti tange munhu akapenga zvimwe hazvimboda zvese zvimadhirama zvamuri kuita nasi maakubudikira manje uri kuti hanzi kupolisa kwafanira ndakuenda miraone wangu pachatanga investigation ndopausana kuti hausitsotsi rubbish. Mashoko aJoy aya akataura ine social media muruzvinzwa kana iri ari muwenyu amendo maitirwa hazvo here Mwari ave naye amukomborere kwaanofamba rega ndikuratidzei meseji yemabhonzo hatidingazvo nhema zviripo ndokumbirawo meseji yangu yemabhonzo ibude pasocial media mugutsikane nazvo aiwa ndazvirepo tokumbirawo makamera inda ari padhuze ndichaisa padhuze kamera neimwe neimwe picture bebe picture yakataura mabhonzo bebe aitibva ndindiruza vhidhiyo nini indarwadziwa kuti muone kuti vamwe venyu vamunoshanda navo vada kumbodzokera kuchikoro vaende kuchikoro isati namatanha tokwanisa kumutorera asina mwari wake nhasi kwedu tisina shota tatakabatsira mwoyo wakanaka asi kumagumo kwazvo pazvakasvika handipo nemaitiro ake totoona kuti pamwe akatokonzeresa kuti nhasi munhu asvike papi pakurasika mweya nemashoko ake because after ataura mashoko ake pakati 3 days ndokuparira kwazvo nhasi hatina Ruth muri kunzwa saka zvinhu zvinotirwadza
ndarwadziwa vanhu vaMwari. Nyika yeZimbabwe kune vakandera masocial media une kutera andi mamunhu vaodhi aita danzi mari yakawanda yakaita basi imari yenyika yevanhu venyika. Tine vanhu vakabvisa mari avanotomboda kubudisa mazita yake akabvisa $300 ndo mari yakabvisa. Mari yakawanda yakabviswa handisuzi yangu amount but iya matauro ari kuita aifanira kuzodzoka zvakanaka. Tapedza kunoti munhu aenda kuIndia kana ari apo aenda kupi but maitiro akazviita paingofanira kuclarify ndepekuti inini hatina mari yakatora nevamwe vakazenge vachitaura veve. Inzwai neaudio. And you're acting as if I'm not going to critique. You know, you are very selfish. Family embaba, family embaba, embaba dzevana. Sisi family embaba yakutaurwa. Tukaimukasara maita order, ndikuzokuudza ndazodai vanhu vakashata. Sure, you used us to raise $80,000 for you guys. Kuti muzotenderera muchiita basa rekutenga mota muchaya muri kuita inzwaika. It means that we are going to sit with that justice is saved. Mukudzosera munhu wese mari yamakatora. Chakutukai mukashamisika pana pamune hutsinye zvekutende muri mbavha chadzo chaidzo. Hapana kana munhu atomborwara rutsa inochekwa paiko munhu akasisina nyama mbaya pamane. Nonsense. Anditi manzwa emaodhi aJoya ari pano kwedu tashota. Joyi kana uda mari yako dzoka tinounganidza totengesa zvatinazvo hatiredi mari yakawanda kudaro but tine zviro zvitatu zvekuti inoona kuti udarika yauri kuda iyoyo. Nyika yeZimbabwe ndinokutendai nevari kunze kwenyika kudiaspora. Mwari akukomborerei. Hanzvadzi yangu yatisiya, hama yenyu Ruth atisiya, tamuradzira mukati mezuva ranhasi. Ave social media vazosvika wava vasvika havo munhu atoradzikwa but vazotorowo zvavatorowo izvozvo. Ndinovatenda. Chandinoda kunyanya kuvatenda ava vane mazefeda vakakwana bhozi vasvika vakakumbira vakataurawo nevakuru vakatendera kuita basa. Ndino basa ravaita. Pazvimwe zvimwe zvamusina kuzoonawo tichavatumirawo mavhidhiyo kuti vazokupai muzvione but ava ndiwo maprofessional wandanyoroziva ari panapa. Ndimkomazigi akationa pacho njalo ndi zigi varipo na angosend nanamukomani nanamukoma JC nevamwe vandisiri kuziva vakati wandei nokutendai. Mirai About taure vatananje kunzi Ruth choti muterere muri mbavha chadzo chaidzo. Hapana kana munhu atomborwara rutsa inochekwa paiko munhu akasisina nyama mbaya pamani. Nonsense.